Pane mashoko anoshamisa ayo anobuda nyuka panapa kuona majarajaros atiri kuona kuti ari kuti there is a intelligence system iri kuichiexposa kuti aiwa leadership kana kuti vakomana veFrelimo munyika yeMozambique they've been advised now kumune muZimbabwe kuti aiwa varambe vachikila maprotesters, varambe vachicapture all the opposition opponents vari kuprotesta vachiudza kuti otherwise vakomana you can be outstayed. Vanenge vachivapa example vachiti aiwa ita zvinoitwa munyika yeZimbabwe kuti aiwa maprotesters aiwa anobatiwa anokiliwa. Saka namashoko anobuda nyuka panapa nokumuna majarajaros ndipo subscribe or like or turn the bell icon. Timita pahendo pake anobuda nyora achiti in an emerging intelligence report says Itimnangagwa is advised Frelimo Daniel Chapo to continue killing people on streets or else he will be outset by popular uprising. Proactive spokesperson for Rwanda dismissed a claim from Mozambique that Rwanda army is also involved. Posta a picture amukona iro tichiona kuti aiwa the Rwandan military iri kudinaya mashoko achiti aiwa isusu we have never deployed my troops kuti aihope vakomana opposition kuti vakwanise kuita zvakuita achiti aiwa we are not going to take part mune chiitiko ichi. Chiitiko chatiri kuona kuti as the Mozambicans they are fighting for their own identity and their own vote, tiri kuona kuti aiwa kune mamwe mapowers ari kuchipindira vakaita sana Zimbabwe achivaudza kuti aiwa they must kill all the protesters kuti varambe vari clinged onto power. Tudze mafunguro enyu muri kudei pamusoro pechiitiko ichi. Aiwa pinda comment section medu mutudze mafunguro enyu, musahani subscribe or like and turn on the bell icon.